mune haana kuuya kudare kwenyu ashora zvikoka sign out aripo. Nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekuti tezvaraunda pfuma yawo mombe nhatu mbudzi nhatu neUS $2,000 nanombo dzako chitupa nemari yedare. Saka izvozvo nditendai muyamba achitaura kuna saina rekoka. Mana ini akan semua pembinaan. Dah boleh bantu. Unosimudza izwi wese vari kugwada kunzwa. Unosimudza izwi vamwe vanzwe zvakatarisana tichinzwawo mutarisi unosimudza izwi. Mwana wakamitiswa nemwana wamangana. Anonzi mwana wenyu? Kristi. Mukutonzwa inini ndiri padhuze nemi asi kuti unzwa zvamunotaura. Kristi. Uri kukepo? Mwana wenyu. Right, taurai tinzwa. Saka vakamitisa vakaenda kugara kumba kwamaya kumba kwamaya nemurume wacho. Saka murume wacho akunzi hapo akazoenda kwakaenda kunzi akuenda kubasa anokuoneka kusvikira mai avo adzosara namai avo anenge akadzingwa namai avo pamushepa bva saka akaziva kumwe kudare ndikubatsira. Saka munorachi kuri pane mombe nhatu mbudzi nhatu neUS $2,000. Right. Mutauma. Sign. Underline. Sign. Mutauma. Sign. Ane pamiri pane how many months? 4 months. Nemakore mangani? Mwana wenyu akaitisa pambiri. Saka zvanga kuripirwa kukuripirwa zvawataura izvo mbudzi nhatu $2,000 not chii uye mimi ndinakadzima ndodaira kuti nditange pakatangira zvisvika musikana izvozvo akatizira kupera kwaoktoba ane 3 months netwisa musikana akatizira ane 3 months netwisa auya achigara papamba. Saka auya achigara pamba mukomana akachizibuda unofunga paita mwedzi musikana asara ndinai pamba makoti. Saka ndifunga kumashure kune dzimwe nyaya dzaitika dzikuridza nemagarata achiita. Saka ndichibva ndatoti zvimwe zvaiitika izvi ndipota ndichidzowo tete wake zvimwe zvaipota chichidzowo tete wake. So nyaya yakachizonetsa pane murume wandakandatsvaga bozowana wangu ari kuchikoro zvida kutonyora azama fonfoya wese. Saka ndakatsvaga murume kuti andibatsire basa kuti achipota chindibatsira kukarivheta nezvimwe zvinoenda kuita mumunda. So murume uya auya takangoshandidzana ava kuchikoro pakazoti mukomana apedza kunyora musikana achizotizira achiya kumba hatina kusirira kubatsirana kwataita nemurume uya. Saka rimwe remazuva murume uya akabva auya makuseni toita basa ndopaakapinda mumba tatogadzira chikafu chekudya chemakuseni. Chikanzi maino foni yenyu yaichiri kushanda here? Ndikati foni yangu ine haisi kushanda. Zvikanzi ndibe ndikugadzirei? Ndikati hazvigoni kuti ndigadzire foni yangu. Foni yangu yakagadzira WhatsApp ikazvikundikana kugadzira. Saka asida nefoni yangu. Mukomana haana kuita nhara akabva angosiyawo nyaya yakati angoti ndibva ndabuda pandaenda kumba kunorara mubhedhu. Ndapinda pamubhedhu ndakasiya makoti nemurume wari mumba wari kudyawo chikafu. Ndangoti asi munhu anenge yake mazisi hapana zvandakambofunga pane zviripo. Mukomana akabuda achibva aenda ndifunga pakaita zvemazuva mangani murume wake uyu anga achiendawo kumarichi akabva yakumasikati aida kupa mombe. Chikanzi mwana aripi? Kalazibhonika mutariro. Chikanzi atariyo hapa aenda kunopiwa foni. Chikanzi aenda kunopiwa foni kupi? Chikanzi foni yamaiguru kwana Lameka. Yakaenda nani? Chikanzi maiguru ndokapa Lameka. Uyu murume wake ndopakamubvunza foni yaiwe chirudzi icho uchitora foni mumba uchipa
uchipa murume wako here wazomupa foni pakai uyu mukadzi ndipakadi ndipakabva nyara zvikanzi saka uyu murume azombofambira sei kuti mumba mune foni yakapo kuti yozotora foni chomuka vangotadzana zvakatadzana zvakati handina kudayira padava ndakanyarara. Saka izvi zvefoni zvaitika zvatopfuura izvi hapana kutomazomanganika mukomana achibva fona zvikanzi ngauye kubasa kukaruyi kuti achigati afona kudaro akachizi anga tisapoze kubuda iri friday akazobuda yasaturday makuseni. Saka abuda sada makuseni pakazoita urombo kuti friday yacho vakandotambira mbeu nebeans zvikwapresident. Saka vatanzi vanhu pachipoketi chesiyabins pane pana vanhu 10 pachipoketi chenzungu pana vanhu 3. Saka pana mumwe murume wepadzasi pale pamaraini pedi akazobatanidzopa pachipoketi chenzungu. Saka ndimasikati ndakarara ndumba ndopandakanzwa makoti akuti ane murume zvikanda kuda kuti mundogadzirawo foni yangu ibva ndabuda pasi ndakati nyaya yefoni yandiyakuya kutaura kuti saka ndakabva ndabuda pasi ndamira padho murume ndipakachibva afamba vachiya kwandi zvikanzi maine kuti ndandaya kuti kotora nzungu dzangu ndikati mwana tsvakapo wapimire chenzungu dzangu. Saka makoti paaitara nyaya yefoni ndakangobuda panze bva ndamutarisa padanga pembudzi ndopakabva kotira nekuseri pekicheni bvandomira papaseji pabedroom. Saka ndatara nomurume tampimira nzungu dzake achibva ati no ndakudii ndabuda ndakwenda ndati alright. Ndopakabva pabva makoti danga kuri kumapureti kwaangari zvikanzi evidence ndoda kuti mundigadzire foni yangu yakafa saka ndoda kuti mundigadzire foni zvanga evidence yakafa chizvikanzi yakapinda mvura. Saka vakutaura tese tatori takamira pamusuwo pangu patatomupedza kurimira nzungu dzake akatobuda kuda kuti ndopakabva piwa foni yazvikanzi yakambofa chizvikanzi foni yakapinda mvura zvikanzi kamaina kadikidiki kuti kanokwanisa kugadzirisa zvikanzi mari yacho munayo here zvikanzi mari handina namakoti zvikanzi saka mozodii zvikanzi ndozodii ndozokupai zvikanzi munozondipa zvarini zvikanzi ndikumira pana mai vandakasakura ndimai pamusoro kana vanobhadhira mari yangu ndozokupai. Murume ya ndopakati alright patora foni iya. Saka atora foni iya murume ya akangoda chingoti bude gate vandadaidza makoti ndoti nayo makoti chirudzii musuya wakatora foni ukapalameki wapalameki murume wako akakutsura kuti unongotora foni uchigadzira kuna lameki murume wemunhu inini ndiri panapa mbondere foni yangu ida kugadzirisa ati makatsurwa paipa iwe makoti izvozvi zvinhasi unokuti wakutora kuti foni wakupa murume uyu. Saka nguva ndakabva ndatuma mwana ndikati chera baba evidence watana baba ndipe foni yamari foni yamatori. Saka baba evidence wakabva wapa foni mwana wamupa mwana yazvikanzi ataura mai wako tanziwa nemajirastrik sewatadza nekundigadzire chifoni ndikati aiwa iwe ndopiwe foni. Saka wapiwa foni yandopa akabva mwana yadzoka ndopa ndakatanga kubva makoti ndikati naiyo makoti chirudzii chekuti musumu wako wakatora foni ukapalame ukatsirwa nemurume wako izvozvizvi murume wayo ave ari kutora nzungu dzake watora futi foni uri kumupa kunge kuite nomukadzi womunhu ukadzidza kuita hunhu uita machira nechini warume wanu woza ungati munhu wese auya panapa kungotora foni uchimupa wanhu wamupatora foni uchapa warume wanu iwe uri mukadzi womunhu. Saka oraiti iwo foni zvautora uchimupa munhu unomuziva here muno maunako wagara munhu ofunga mutumanzi munhu dzino wawo wechitatu munhu imbabva foni iyo kaishaya iwewe aitora foni abakati atengesa andichada kuzogadzira dambudziko panapa wachazora watira foni yako iwe uchienda kune murume uyu vanhu vachakuona pamba pamukadzi wacho apa wakanesana vanhu vachakuona uchifamba uchiendapo uchitanga wakumira foni wachati kudii. Ndopakanipinda pazvikanzi munhu ane kodzero yekuti varume wanoda 4 kana 5 ndikati watii zvikanzi munhu ane kodzero yekuti varume wanoda 4 kana 5 ndikati ari pamba pani zvikanzi ameni ndikati sanditoti hanzi ameni ndifunga kubva nguva yacho takatanga kutadzana mashoko ekutukana ipapo ndikati kubva oright kana wechi unokodzera kuti varume 4 5 uri kumba kwangwanani kubva izvozvizvi torongedza bhegi yako enda kumba kwanu ende kumba kwenyu isedza waenda kumba kwenyu kana ukaita varume kana 10 chero nhambo yacho varume ina ndabasa naye zino wabva pamba pangu nguva iyoyo vatatotadzana zvadibva zvapera ndakachibva ndachizotuma mwana ndikati anodaidza hanzvadzi yemurume yavo vandamudaidza ndikati maitino nyaya yetika panapa rei auya panapa chida nzungu dzake asi zvaya panapa chida nzungu dzake pane mashoko azotaurika kuzosvika inini makoti ane mashoko andikuditsira asi zvisinei ndini mashoko andasvika ndonubani ndonokwateto wacho patakasvikira musi wekutanga ndakabva ndaisa mesedzi nateto wacho ndikati tete ndo mashoko auya panapa musi wekutanga pane murume akaita nezvefoni nhasi zverepiri kune mumwe auya achita nezvechine zvefoni asi mashoko andapindwa ndai asi ndiri kuyepo kuti nditaure nyaya imwe nditi makoti aripo zvikanzi aurai pakanaka. Saka takabva tatogara ndifunga mazuva mangani achienda uyu makoti ndopakati mama tatatomunda zvikanzi mangwana ndida kuenda kusikero chitongezi ndikati zvikanzi pashopu apo panotengeserwe mapushi ndikati pashopu apo atengese mapushi zvikanzi mama ndakatana mama nezuro ndoda kutumirwa mari saka mari yachidaiswa pakuna tete ndoda kutumirwa mari kuna mama wakudaiswa na tete ko uraiti wadi kungowatara waisa papo waisa muekokeshi mangu wozotora laini rako wotenga mapushi acho
zvikanzi ndakataura naanoziri pamwe nemunhu yatotumira kunani kuna tete ndikati alright siri kuyapa ndichangadira mari yachakati zveshuya friday chakagadzira achibvasimuka ndikati ora zvikanzi amakusiyena akati andakuenda zvikanzi zvandakuenda handisi kudzoka bandozodzoka weekend nekuda kwengweingo yebasa unganerimbo kumbofamba undibuda uzodzoka weekend kumbori nei zvikanzi pane zvandiri kuda zvauda zvacho uri kumbodei kuna tete wacho zvikanzi pane zvandiri kuda nai unotatiwe kuda kuenda kuna tete wako pano zvaukuda zvingasvisike kuti utadzongotati chokwadi ndoda kufambira zvakazvakati nyaya yekusikira watanga idzi zvikanzi ndida kuenda inga ndakakutaura vayani kuti paipai mama wada mutumira mari mari yemapushi saka ndabva ndangofura nekuti saka ndozvo zvaungadai wangotaura siri forward kuti ndiri kumwe kuenda usikero asi mama kana ndabva usikero ndikuenda kuna tete ndonopiwa mari yandakataura ndoda kutumira mari yemapushi wabuda achibva aenda usikero kuyakwe zveshuwawo akavhamira sekuti akandakaita ndikati achimira ndinoti nyaya iyi ndauti tete wangu wadiwa zisi munhu andaisa meseji akaenda kwatete wacho kueni bhadati ndikuya manje handinazokuda kukunda kuenda kwambaita musangano vandazoda chipiri chandasvika takasvika iye angatoripo saka tasvika akagara pasedhe pabloka zvatongwazangwazana paiva ndapinda muchikoro vandataura naye ndeda kutaura namedhemu yenyu yechikoro tapedza zvikanza nyaya dzenyu tozoona nacho palanji ndikati alright saka lanji yasvika saka lanji isati yasvika ndopakata ndida kuenda kupi ndida kutsvaga bhuku ndiende kukiriniki ndida kuenda kukiriniki unodii zvikanzi handisinzwa musha ndikati indagara ndongozva ndomaitira ako idezi unoti ndikurwara sima mangwana wapona vaenda kuchipatara kuya kwavanodhindisa kadhi rake vapiwa mapirisi saka mapirisi akapiwa tatodzoka kuna tete wacho masikati ndopawakati mapirisi awapiwa hai tongada yapiwa paraseto saka paakanzodai wangapiwa paraseto vatatongoda mapirisi hapana vatataura vatadopandakachitaura tete tikati atete nyaya dzadziri kumbako kune zvakaitika sososo ndakatsanangura nenyaya yefoni nyaya asi mashoko andakazopindura namakoti akandipindura mashoko ekuti munhu anekudze kuita uri mawanoda fonga naFriday ndikati asi mashoko akandibatisa ndati ndikuzivise chiti ndozvechipimiro chakaitika kumba tikandateta nhaiwe ndizvere ndopakwambona zvikanzi nekuda kweye wakapindura mashoko kuna mai wako zvikanzi muto wangu andituka ndikati ende totomutuka ndakamutuka asi nhave ndandamutukira ndo nyaya yemurume uyu wechi akanga auya achitora foni ndakara nyaya yandopera matangodza alright saka imi mai masasa ndikati inini teta ndiri kunyepera chimiro chiripo nemashoko andakataura ndiri kuona nenge makoti ari kundidhiherera nokuti pana baba nababa saka dai kuri kuti wababa wemwana waripo wari wapenyika handaifunga ndaiyambomutaurirawo mashoko ekunditaura kuti ndo zvaangu agone kuita ari pamba pangu zvikanzasaka mama kundati ndandafunga hangu kuti kana kuri tapedza nyaya idzi ini ndomutakura hangu ndomuisa musha pana anatezvera pana baba wacho nekuti ndiri kuchagara naye nemashoko anditauriraga ndotongozvona zviri pachena kurikidza nechimiro changu tachipamba pane vanhu vakuya kunefoni patatoonekana tee vatati zvapera zvikanzi alright saka kwazizofona mbuya wakamuperekedza tete mbuya wakamuperekedza kuti ndo nyaya iri kutaurwa nami namai masasa mbuya wakati iyi nyaya yamakutaura ndichaigoni ndaita mutete ngandifone mai wacho mai wacho ndopakafonerwa kutungana ukwandi but otherwise kuti azotaura kuti no hatisi kukwanisa kubvisarora kana kuti haisi nhumbu yemwana wangu kana kuti atinokufunga kuti imi munoziva makambotakura kai makambozvitakura handiti munhu ane nhumbu anoita sei behavior anonetsa saka uyu ndiye angatadza zvakaomaishe kuti uzozvitambirwa kwazvinoesa nekuti pane mashoko amunemata kubvunza imimi anga ari murume ari kushungurudzwa neizvozvo isatofunga kuti pamuda zvefoni tichaona kuti pamwe change tichikomba zvazvizvekuti munhu ende murume kuti munhu ane pamiri anonetsa imi maimbonetsa asi yake uyu ndo yamusingadi kuti inetse ndakambofunga tichimuaairatidza pane chikomba pamukutaura zvozveyo ndikagomira tichidaura patikuona kuti murukumboita rambling kumbotaura zvisina chii munhu ane nhumbu pamiri ijeni nepamiri inoita sei inonetsa munopindura vega kuti inonetsa saka imimi munoda kuti asanetse imi chitaura kuti anofanira kunetsa aiwa mambo panguva yacho wambozvikaswa zvigamuchira kuti kunetsa kwenhumbu unongochiti munhu adi akanganisa regai nditaura zvakanganisika panguva yacho imimi hamufanira imimi muri wrong nekuti imimi pamakamburi mine yenyu nhumbu yekutanga mainetsawo vanhu vakakukontenai yakewo yako kunetsai mbichana maramu so
hapamborina kunyangadza kwaakaita ende hatiboni kunyangadza kwa zvese ndezvenezvi zvaainazvo hapamborina kana kuti pane chikomba ambomira uyambototi kwenya kudhara ndikafotopongwa pamwe achasvika kuti pane nekutaura mahafu zviro zviri normal kune munhu anechi ane pamiri mukamutuka anodiwa dzimwe dzimwe zvatondosvodza nekumutuka so imimi munoda kuti mwana mudoko uyo aite perfect imimi watomba makamuine nhumbu makura makangusi perfect saka panoitwa seipa ndopandataramamboti pamwe pacho hauzokasi wazvigona uchidziora kuti zvaiitika izvi ninofunga ndakabvonepo azvigona hazvo panguva yacho unozosvika muchira sekutaura kwao nekuzooneswa kuti aiwa izvi rwendo rwatokufamba rwakaro kwamakabva ndimi madzimai zvinoitiko zveshuwawo zvinoitika asi nekusazoziva kuti panguva yagumbuka munhu azvikagondmunonetsa sereki ndimunonetsa munorapanisa vana nenhau yekuti imimi munoda kuti Muroora aite perfect but imimi hamuna kumbobvira makaita perfect murapanisa mwana nemukadzi wake handioni murume wako munodana yanga iri mhosva neyamwene ndeamwenewo varutaurisa vamwene vanoenda havasati vada kuti mwana arore akana ishe mwana ndikati mwana asaro iye ndiye mwana wangu mukomana mukuru wandinaye saka inini wacho ndofunga tine kumwe kwatedzimwe nyaya dzatatombotama kuti mona makoto zvawauya kudana wandiretira apo neapo ichino nechino saka ndingamuitire daka ada kuzororani ndingamuitire daka kuti asaro mhosva yemunofungidzira hapana ava vakangodana vari pachikora ava kwakutongoerekana watoyapamba dai kuti musho mune mumwe kana iye kwaya kwakaita dai akanzwa pane munhu anga ari pabasi mubvise izvo zvataurwa izvo vanongamabvisa chii vamwene ndiwo trouble koza zvinhu zvakawanda vakauti aite perfect zvese vanomonitaku netsoka nechipa afamba zvese vanokuona zvese zvavasamboitwa muupenyu hwavo zvese hapana kavasingadi kuona chakuitai mambo semamira zvakaita sezvataurwa papepa izvi ngezvomombe nhatu nembuzi zvinozoonekwa zvichiwandana unoti tieni izvozvo vaita unge matorwa vaita mbudzi nhatu ndeamai nekuyababa ndo zvanofanira unobvisa izvozvi zvimombe nhatu nembudzi nhatu mombe nhatu dzichimirira mombe yamai nekuti pane nhumba mombe yemhai yababa nemadhameji matoro then nembudzi nhatu dzemasungiro then mavadzobvisa izvozvo pamunozogara maakuzondororana pane pavo zoti nezenge maakugara kuzondobvisa vana tambo neso handisi saka vozvibvisa rinese nini papoesha patine mubvunzo kuti manga wasii amai kake chitatu ini mamwe kake chitatu muchidzokera zvakafanira kutaura profesa kuti dokta wamudzikisira profesa iyo inini mambo ipapapo ndine kugara wani waishanda kwazipiti zviruka pazuranga ndakubvunza kuti inini pandakamuti adzokere kumba inyaya kuti mafoto paakabva pamba akabva achitindukira zvipatara aenda zvipatara vaita svonda asina kudzoka pamba ndikati iyo chidzokera kwako kwanga uri because iwe isina naterwa patizivani
Saka iwe kana wakuenda kumba kwenyu akundogara svondo vese ndinoziva sekuti wanga wari kumba kwenyu. Mushungurudza kai. Angagorege ushuwa kumba here imimi mwana muduku wemuri mushungurudza. Hamusi kumubata semwana wenyu. Ende matauriro enyu aya kushungurudza nenyanho yefodra. Yefodra. Tonga tipedza mangozi mwana anogara chimufoni kubva kare pakangoendera. Ende kuendesa kuti akatomenesa pamba pawo ipapo zvazvakutonzi zvenhare. Nawe foni. Imi munogara muchina foni here zera renyu. Ko iyo wana waduku ava anotoda foni ndiani mimi neiye. Anotoda foni ndiani ndizviona imimi. Ni wana waduku ava. Anditozema zera yefoni achitofona achididi. Imimi handiti chenyu kutoda kutozobva kuti mwana ari sei chiichi. Kurambidza Muroora kuti haungadziri kufoni yako nemurume munhu. Mama ingandikore makamutaura kuti chiunza ndokugadzirire foni. Aiwa kakuramba achitofunde kakaiona pasina kana mari yacho haana yekugadzira foni kana chii. Hapambori naro kutaura mwana wenyu imimi wacho mese muri kungoona kuti agadzirwa nani azoda kudii munotsvaga mhosva pari. Matauriro enyu aitotsvaga mhosva pane mwana uyu. Hapana kana one pari straight penyu pamataura pekuti anoratidza kuti makanga muine kautsene. Kungotsvaga mhosva kuti atadza papi. Mafambiro ake chaiwo maitoona kunyakadza kutotadza kufamba. Mwana muduku. Saka munozvibvisa ri mombe nhatu mbudzi nhatu. Chaenda kumushando ndotaurawo nevabereki vangu. Right, tokupai 3 months to pay. Asi commitment yatinoda mune mbudzi kaimini. Munotobvisa mbudzi nhatu dzemasungiro izvozvo. Tizoone pamombe apa kuti munodii. Munoenda muchibva izvozvo izvi. Moenda mondobvisa mbudzi dzemasungiro. Mochizotoona tokupai 3 months. Kutanga 3 months yechipiri 3 months yekupedzisira. Asi ezvino zvichienda makosi enyu ekuuya kudare mari $70 $70 yamakadaidzwa $80 yamakadaidzwa kudare. Asi ndinokunaridze bhazi kuenda kuchikogorinde handina ati zvavainyo uchibvisa ipa $80 mobvisa mari yamina izvozvo. Right. Saka muchibva izvozvo izvi munobvisa mbudzi nhatu $80. Handiki. Saka toda kuzvinzwa kuti wadi wabvisa motaura dare masvika kumba kusvika Sunday kana wasina kubvisa kusvika Sunday motaura dare rosunga robva rangozotora zvinhu zvese pari mombe nechito yatotora mombe dziri pamwe. Saka munopfuwa mbudzi nhatu. Handisi changanira pana ere mia. Payo. Ndinga kuti hapana ba. Ndikatichite wabereki vacho vachingotobereka. Ndikapana zvindobudzi nhatu zvakana. Pane dzedare nhatu dzotonga chatozotera kune mwana wavo. Okay. Saka achisimuka imeni mondobvisa nhasi kusvika Friday Sunday. Monday kana wasina kubvisa motaura dare robva ratouya rotora chii zvinhu izvozvo.